kana chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto ndinochema undisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera kuti mundipe kuona ngepachena ndichafara asi kucheneswa moyo konifadza mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera asi kuti ndacheneswa ndizvo ndichazonzwisisa ndizvozvo zvirozvo zvenyu tinoona mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera Right hands panapa. Do you think it's healthy for a person to not confide or open up to someone after a traumatic experience? Let's say maybe a victim of abuse or someone suffering from the loss of a loved one. Now we open up ingadai yakanaka dai tichiziva kuti munhu wese akaita sei akanaka ndizvoka. Munhu akaenda through a traumatic experience ngatiti abuse kana kuti sexual abuse kana kuti some kind of abuse. You need to be careful who you are opening up to and for what reason. Nekuti kakawanda kekuti munhu anozoshandisa zvinhu zvawakamudza
kukushungurudza. Not just abuse. I'm quite sure kuti munoziva. So some of the things that people come across in the kunzi kana unzi. Munhu azoita kana kuti small house kana chiyoto uda kushamisika. Mai vakudai vaida kureacta sezvaunoita izvi nezvaita baba vako vangadai vari kupi. Uri kushamisika neni ndangoita one girlfriend mazororana. Endeti baba vako vana vakadzi vakaita sei vakawanda. Zvinhu zvitori pachena zvokuti munhu anoshandisa kukuita sei kukushungurudza. Kana kuti unenge wati pandanga ndiri mudiki saka mwana wabamnini vangu kana kuti sekuru vachibva vazondibata kana kuti mukomana akazondibata munhu wopota achikuvhunza kuti zviya kumateta ndoko wakareva kwaibva boyfriend yako uya wekukurepa uya kana kuti iwe sekuru vako handisi kunyatsozviona mushe saka munhu anogona kushandisa zvinhu zvawamuudza munguva yako yekuda kubatsirwa agozvishandisa izvo kukushungurudza. Especially kuti pamwe iwe pawanga uchimutaurira manga muchiwirirana asi later hamuchaita sei hamuchawirirani akuti ho uri kudaro maybe to give you a real example. Baba vakabata mwana wavo anga aine 12 years. Mwana yeye akatosvika pakuita mwana. It was out in the papers saka inyaya yakaitika papaper and they are both late. Mai vaituka mwana vachiti ho haunditeereri nekuti tiri pabarika. Vana baba munini vanin'ina vababa vaiti kune mwana akabatwa nababa vake maiguru. Saka you need to be careful who you are disclosing to your traumatic experiences lest they are abused and you are re-traumatized. Ndofunga ndo long and short. Hatisi kuti munhu ngaasaita sei ngaasataura. But you need to be careful who you are disclosing to. At the same time, if you've been traumatized, it's good to get appropriate help. The person that you may be disclosing to, asiri qualified to be able to help you through the trauma. Naika, saka wana rubatsiro rwakaita sei rwakafanira. Umwe mvunzo uri kuti I grew up witnessing fights between my parents. I am now 19 and I do not remember a single day my father fended for us. My mother allowed us kuenda kumba kwavo. The problem is I still feel hatred pavari zvekuti ndotoshaya respect navo. Am I wrong for not loving my father? Uye ndofanira kuvaregerera here? Wes he doesn't love us. He doesn't care about us. Pananga nchiterera panel discussion. In fact, pandoterera mapano discussion akawanda. Pane chimwe chinhu something that comes out a reflection about isusu sema vana vedu ma youth ndizvo ka zvinoita sekunge zvanzi tanga wave neprinciple mumoyo mako. It's sad kuti baba vanogona kusachengeta vana vavo. It's sad kuti vanogona kushungurudza mai. Saka maybe nditaure nyaya idzi ndidzisiyanise. Naturally vana vakaona mai vavo kana kuti mubereki wavo achishungurudzwa zvinovashungurudza ende vanobatikana zvekuti dzimwe nguva kakawanda kacho vana vazhinji vanoshaya hanya nomubereki asina kuvachengeta. Saka mai ava vari kuita zvakanaka. Vari kuti endai kuna baba venyu not because vakakuchengetai but muri kuenda nekuti ndibaba vani ndibaba venyu. Mazvibata ka baba vedu tichaenda kwavari tichatovachengeta even ivo vasina kutiita sei kutichengeta because we are being responsible, we are being Christian. Hamene kuti zvinonzwisika here. Kuda munhu whether ndibaba wako kana kuti havasi uri kumuda pamusana pekuti we were commanded to do it. Hamene kuti zvinonzwisika here. We were commanded to love our parents. Hazvina kunzi vadei kana vachiita zvakaita sei zvakanaka. Hazvina kunzi vadei nekuvarespecta kana vachikuchengetai. So your parent is still your parent. What you need to work on is the traumatic experience that you had. Zviri kunza uturu. Kuitira kuti usvike palevel yekuregerera. Kuregerera it's a requirement. Naika it's a godly standard. Hachisi chinhu chokuti tinoita nekuti tiri kuda. Ndosaka tichitokumbira Mwari kuti atibatsire kuti tiita sei tiregerere. Zviri kunzwika kaizvi.
Kana taregerera tichaonekwa nekukwanisa kuvada, even vakatikanganisira zvakaita Stephen achitemwa nematombo akati varegerere nekuti havana zvavanoita sei zvavanoziva, ndo level yatechida kusvika iyoyoyo. And it's possible. We have seen a lot of people forgiving the people that sinned against them and loving them. Zvinhu zvinongoitwa chete kana takwanisa kuti Mwari atibatsire. Chinhu chandanda kuda kutaura, chandanda kuda kubatanidza, chandisoda kubatanidza ndechekuti mibvunzo yatinoona pamapanels edu mizhinji iri kuratidza kuti semayouth toda kuti tipindurirwe zvinhu. Isu hatina kana nguva yekumbonoresearcha kana kuti Bhaibheri rinoti kudii kana kuti Mwari anoti kudii, munozviona. Saka zvinhu zvataurwa panapa zvatiri kuda kuti tite take home away ndezvekuti make sure kuti iwewe Mwari uyu naye and you can make right decisions because you have also internalized, waverenga uri kuziva zvinoda Mwari. Ndichapindura mibvunzo iri pano yakanyogwa sekuinzwisisa kwandaita. Kana ndapedza toverenga zvatiri kuverenga toenda kumba. Chandokumbira kuti muzive, handi muri kundinzwa mese. Mibvunzo yabvunzwa ini kwete imi. Dzenyu anza dzaonekwa kuti hadzishande. Saka musina kubvunzwa. Saka musazode kupindura zvinhu zvamusingazive. Thank you. Number 1. Ndine musikana wandakaudza shoko rerudo asi iye ari kuti hazviite kuti tifambidzane nekuti ane mukomana waakufambidzana naye. Zvino mukatanga kuseka munhu wacho asati apinda mangona mvuri chete kwekuzoti akapinda muno. My main point ndeyekuti iye akandiudza kuti mukomana wake haazi wechechi. Saka ndoramba ndakashingirira here. Right, musikana wauri kupimba ane mukomana wake. Ende paakakudza kuti ndine mukomana akatokuramba. Asi ukaramba uchimumanikidza muchadanana. Iwewe unenge uri side chick. Elder, muri kuti ne long distance relationship. Inini, I don't encourage long distance relationships, especially kana dzakatanga dziri long distance. Pane mutsauko wekuti wakura neni pano ndokumva tadanana, ndokumva inini ndabva kucollege mandaenda kuUK, ndomba taramba tichikontina nerelationship yedu nekuti wakandiona paFacebook. Kana iri yepaFacebook nemunhu wausingazive kana kuti wawakaudzwa nevamwe, it's not recommended. Asi kana ari munhu abva pano abviswa nebasa, munogona kumboenderera mberi. Chandiongokuudza ndechoti kana ari munhu aidanana newe akaendeswa nebasa, kana relationship yenyu yanga isiri hands free, anogona kunge achingoitawo achinja bhawa rekumwira chete, but anoramba achingomwa kwaanenge ari ikoko, ozomwa kwauri iwe ndiwe bhawa rekumba, anomwa mamwa ekunhingirikira. Muri kuti nemukomana asingandiintroduce kumba kwavo haasi kunyatsokutrasta kuti zvichafamba here kana kuti hazvifambe, saka ari kumira. Asi hutsotsi, because chaifanirwa kutanga kuitika kuintroducwa kumba kwavo, asi nekuona mapusiro awakanga wakaita akangofunga kuti hauna basa, saka ari kukudisrespecta kusvika pamalevels iwayo. The best time to get married when you are a man is when your stuff is in place. Not when you are rich, but when you have your stuff in place. Mukadzi aripo, pekugara paripo, mari yekutenga hupfu iripo, zvemota tinozozviona kana makomba achifamba munopinda nevamwe imomo. Uyu ndofunga wadambukira, asi wakanzi musikana wangu achiri virgin, ndoziva sei kuti this is the right. Ndiverengere mozondiudzawo ndatadza.
handisi kuti pane akangasa kunyora ndiri kuti asi wangu wakabatana neuyu ndizvozvo right. Ndinokumbirawo kubvunza kuti zvinoita here kuti mukomana wangu ave neshamwari yechisikana imi muchironga upenyu hwenyu mose. Musikana uyu anenge achinzi Besti. Kuitika zvinoitika ishu inenge iripo ndeyekuti izvo anenge ane vasikana vake vaviri vaanodanana navo, umwe waacharoora neumwe waasingaroori. I have just found out kuti my father has affairs with girls my age. Is it okay to tell my mother? This one is a bit tricky. Vanangu, regai ndikuudzei kudai. Chokwadi chese ichokwadi, but kune chimwe chisiri necessary. Sekudai izvi. Oroorwa nemukomana, mopinda mumba. Ombva wamuti iwewe. Handiti ndakakudza kuti ndakabviswa umhandara. Ndakabviswa na John. Ende John wacho ndiye head elder kuchechi kwatiri kupinda. Apa murume wako hapindi chechi. Ichokwadi. Asi unofunga kuti paanenge akarara iwe uri kuchechi anenge achiti iwe naJohn muri kuita zvaJesu here kana kuti muri kuita zve. Ichokwadi, but pane pamwe pachisiri necessary. Apa chokwadi chaunoziva mwanangu, ichokwadi. Unfortunately mutoro uyu uchafa nawo. Hakuna achazokutura. It's unfortunate. Nekuti chinonzi rega ndechiri pai mumaoko, chiri mumwoyo. Ukaudza mai vako, she may go first nedepression. Oro anogona kubvunzwa nemudhara wako kunzi saka mama tii. Asi kana uchiziva kuti mai vako vanorova zvekuti vakangosvika nyaya yacho vanoipedza, hai igadzirise, manheru chayo inoswera yaita sei yapera. Kana vachizvinzwa vaudze ka1 inopera. Asi kana vasingazvikwanisi inonetsa nyaya yakadai. All you can do is take it to the Lord in prayer. Long distance relationship inoita here. Ende mukomana uyu ari kure ndichimuona ka1 pagore. We long distance ndataura nezvawo. Kana muchionana ka1 pagore mukaita 7 years muchidanana, usati tine 7 years mune 1 week. Now right, number 2. All right, apa ndiri kutadza kunyatsoverenga mozondiverengera. Mirai number 2 ne3 vachandiverengera, ndiri kutadza kuverenga. Zvakanaka here kupfimba musikana achiziva kuti unomwe. Zvakanaka here kupfimba musikana achiziva kuti une mumwe mukomana. Handizvinzwisise. Unoita zvechi unoita zvechingochani here, because ndo zvaanyora kapa. Mukomana ari kuti chii? Kana uchireva kuti zvakanaka here kupfimba musikana anomwe mukomana, unless uchizviita chete as a test of principle kuti uone kuti ipfambi here kana kuti haizipfambi. Asi kuti kana uchizviitira kuisa mumba, musikana haana problem, antori neproblem ndiwe. Unoda kubatsirwa pfungwa dzako dzidzokedzane dzipanane moto. Musikana, is it safe kuti apiwe second chance if she cheats? Hausi Jesu kaiwe. And mazvibata. Yes. Hakuna munhu anofanirwa kuroorwa nekupiwa nyasha. Kana usina kumuregerera hauna, kana wakamuregerera ndizvozvo. So iwewe kana uchiona kuti zvichiri kupinda mupfungwa dzako, do not marry her and cause misery muupenyu hwake forever.
ende normally kuvasikana ndoda kupai advice nekuvakomana, if you have cheated in a relationship, chances of it going bad are higher than it going right. Zvakanaka ndezvekurongedza, orova pasi, unotengesa zvinhu zvako kwausingazikanwi kuti unomboita izvozvo. Handitireseka, unogona kutengerwa nevanhu vasingakususpect kuti uri munhu asiri right. Asi apa unogona kutongerwa rufu nekusingaperi. Kungotaurawo hangu semunhu mukuru. Elder Machando, what do you have to say about the idea that sex is not immoral, but it's human and it's natural? So what do you have to say about sex before marriage? Right? Mubvunzo wako wakanaka if we taken in context. Zvakangofanana nekuti ndiri kufananidza handisi kuti ndizvozvo. Handiti zvinhu zvizhinji zvatinoti tiri natural tinozviziva. Kune zvinhu zvakawanda zviri natural sekumera ndebvu. Asi mwana akazvarwa anadzo. Hatidziti natural. Kunze kwekuti iwewe kana the word natural richireva kuti dzinobuda dzega. But hazvizi natural patoshata. Why? Dzanga dzakanaka dei dzazobuda panguva yekubuda chii? Ndebvu. Apa kunoti mwana paita shura. Ndo zvakafanana nesex. It's natural according to you, but it's taken out of context kana uchida kurara nemusikana iye zvino izvi. Pamusana pekuti mabuda ndebvu muchangobuda mudumbu mudhara. Munofangwa kuonekwa kunzi zviri kufamba sei pamusha. Handitika. Sex before marriage is prostitution. The difference ndeyekuti you are not being paid. Or you are being paid neugadzirwa musoro handingazivi zvangu, but ndiri musikana ane 25 years ende ndiri kupiwa pressure nema-family members ne-society kuti chiroorwa, of which handina munhu wacho ari serious. Zvinhu zvacho zviri kundidya moyo, saka ndinoita sei? Ndoziva kuti vari kuseka mapathfinder zvichidzokera pasi. Ndo zvinonetsa musangano inenge yakasangana pwere nevanhu vakuru. But this is a genuine problem. So before you laugh, verenga makore ako uzive kuti ku25 hakusi kure. Very soon you'll be asking and someone will be laughing at you and you'll wonder what is happening. It's normal kuti munhu kana achitarisira kuroorwa anoita pressure kana nguva ichifamba. And it's normal kuti kana munhu asvika pamarriageable age asina wekuroora anoita pressure. It's normal. And sevanhu taakufangwa kudzidza kuve mature kuti tisaseke zvinhu that we cannot change. Because these things are not by choice. I hope you get what I mean. Uyu mwanasikana wangu uyu anofamba nemacrutch. Haana zvaakaita kuti afambe nemacrutch. She was born like that. Do you get what I mean? Asi anotodawo kufamba zvauri kuita. Asi mukana iwoyo haana kuupiwa. Saka kumufungidzira kuti nepfungwa dzake hadzisenze, haazi normal pamusana pekuti haasi kufamba, zvinoitwa chete nevanhu vanofamba vasina pfungwa. Ndo same status yakafanana nemunhu ari kuti ndine 30 years, ndine 35, handina mukomana asi pressure yacho ndiri kuinzwa, and we laugh. Nyangwe muri vana, I can't excuse you on this one. Hauseke munhu achirwadziwa. Now, vanangu vati ibvei zera regai ndikuudzei. The honest truth panyaya iyi, zvinonzi neBible, the just shall live by faith. Otherwise, by a scientific research, you die young. All we need is God. Zviri nani kuti Mwari ati kwete, wataura naye, pane kuita pressure mudhara asingazvizivi. Because apa, it's not your contribution. This is what life has handed you. And at times, life can hand you an empty. It happens. Chimwe chiri kunyanyisa kutirwadza
mumasystem edu as a community, as a society, we have got more responsible women than we have men. That's the reason why matsotsari wanoroorwa vanhu kwavo vachisara. Pamusana pekuti izvo taane vakomana vazhinji mapremature in terms of mental stability. Saka isu sevabereki, we are watching this space. We are also praying about it. Unfortunately, there is nothing we can do physically, but tinoimba kuti nerimweni zuva Mwari achanzwa munamato wedu. Saka vanangu, zvibatei, zvichengetedzei. One day the Lord is going to visit you and your prayer will be answered. Saka do not give up, do not lose heart. Mwari does things that men never imagine. I hope you are listening to me. Yes. So chimwe chinhu chatoda kuti tiongorore ndechekuti munhu ane 25 years kuna maybe tete kana mbuya kana hama dzakutofunga kuti makore aita sei awandisa. Pane zvinhu zvakawanda zvinogona kunge zviri kutoitika. Pamwewo vakaroorwa ne18 kana ne16 kana ne17 zvokuti kwavari kutosvika 25 atoita sei awandisa. Munozviona. Isu pataitokura vanhu vairoorwa kuma20 kuma21 22, but iye zvino at 25 vanhu havasi vese vari kungofunga kuti regai ndita sei ndiroorwe. Saka you also need to check kuti munhu ari kukupa pressure anoita nezvei, because munhu yeye pamwe paupenyu hwake anongofunga kuti marriage ndo chete chinhu chekudii chekuraramira. Number 1. Number 2, kazhinji zhinji kana munhu uine zvimwe zvinhu zvokuita, une zvimwe zvinhu zvauri kudii zvauri kuita, you are investing your energies in other things. Marriage hongu chinhu chakanaka, asi kana isiri kuuya at that time, reinvest your energies in other things as well. Kana yauya at 29 inokuwana uri pane imwe level. I am telling you, in other settings vanhu havasi kuroorwa zvekumhanya, vari kutotandanisa zvimwe zvakaita sei zvakawanda. Saka sometimes vanhu vanokupa futi pressure because pamwe haunawo futi chauri kunyatsodii chauri kunyatsoita. Saka I would say pursue other things, reinvest your energies. Continue, don't give up, but also reinvest your energies. Marriage haisi project yekutoti upenyu. Pane vanhu vakaroorwa vakafirwa at 20 at 23, life continues. Saka continue with your life. Upenyu ngausamira because hauna kudii hauna kuroorwa. Uya anoti, is it okay kungoita mwana wangu ndozvichengetera koza handina mukomana anondida oro anomboita serious neni? Chandoda kukuudzai ndechekuti haufushiri gomba nekuchera rimwe. Pamusana pekuti mwana haazi murume. Ndosaka uchiona kune vanhu vane vana 6 vari kuchema kuti ndakarambwa nemurume. Dei kuve nevana kwaitora kwaibvisa the loneliness of not having a husband. Vane vana 6 vasingaite remarry. Saka chichangoitika kwauri ndechekuti vachati one day vana vaunenge unavo vekuti nyangwe newo uchazoona kuti musoro wako haunge usingatori zvakanaka. Saka hatitarisiri kuti uite vana so as to get rid of loneliness. Ende imwe issue iri pano, mwana mazongotaura henyu, because mwana hauye by osmosis. Chauri kunyatsobvunza chaicho tachibata. Ichocho manje Mwari haatendere kuti tiite izvozvo tisina kupinda mumarriage. Uyu mwana uyu anonetsa futi kuve naye. Kozoya number 3, vana vanodawo kuve nevabereki vese. Usacreate mwana ari padisadvantage. Yafai. Ko kana mukomana wangu achingogara achikumbira sex, iye achiziva kuti ndiri virgin, mukomana uyu anondida here? Ishiri panapa ndeyekuti Bhaibheri rangu rinoti izvo, musape maparera kunguruve. Unofunga kuti iwo ukafidha nguruve negold yemiliyoni ukaendesa kumarket ichanonzi yakuita $1,000,000, inoramba iri $. You are misplaced. Go and find a relationship. Uri kuzvinzwa?
ungatore nguva yese kuchengetedza umhandara hwekunoyanika pawaya sebenzi. Zvemarelationship zvinotenderwa paage ipi when you are preparing to marry. Tumwe tuwese tupoto twamagadzika pasi ndetongozvipinza bhizi but hapana chamunoita. Munoti chii pamusoro peanozoda kuroora ambobvisisa virginity. Saka vamukati ndikabva umhandara zvoreva kuti handichada kuroorwa. Ndoroorwa imi mwega inyatsokudza vapana kuti BP inyatsokwira. Indotaura chokwadi kaini. Makamboona pfambi yakachembera? Hakuna. Saka muri kuti dziri kuchemberera kupi? Kumba kwenyu. Saka ukada kutemwa musoro nezvinhu izvi kazi uchaona moto. Vapana ndoda kukuudzai. We marry principle not status. Saka kana munhu abva umhandara anoroorwa achitogara zvakanaka kumba kwako iwewe uchimukira kubasa every day uchidzoka kumba usafunga kuti ane zvimwe zvaachaita akatotendeuka kwaakapitira mistake ndikoko paroorwa pamba pako. Asi kana uchiona zvichikuremera kuti haudi munhu asiri mhandara unotsvaga mhandara hapana anombokunetsa asi usaite statistics dzevasisiri mhandara pamusana pekuti they owe it to God. Mwari anoziva zvakaitika nemaitikiro azvo. It's not for a man to judge. Endewo futi uchengete hwako kunyanya because umhandara ka we shall account before God. Iwe uchiita hwako musikana achiita hwako hapana auditor woumwe ipapa. Is it okay? Inini ndoda kukuudzai. I'm talking to you as an elder. I'm talking to you as a father. Handina kuti vanhu rarai pese pese. Asi a mistake must never cost you your status. Kana waita mistake chirega kutarisirwa pasi nekuti wakamborara. Handiti wakatomuka. Yes. Chinonetsa chatisingaencourage kuramba uchingorara uchirega kumuka. Asi kana wamuka chimbowamuka nemazvo. Is it okay to date a guy younger than you? It's not okay for you. Ndosaka uri kubvunza uri musikana. I think une ma problems nazvo. Tsvaga wezera rako kana achawanikwa. Ndinoziva kuti ndoziva sei kuti musikana wangu achiri virgin. Hapana mamazira uchaita munze kwekungomirira une kutenda. Kumirira nekutenda. Ende nyaya yacho painobhowa manje. Rega ndikuudzei tichitaurirana chokwadi. Kana ukaroora paya akakuti ndiri virgin ozoona kuti haasi mapedza kuchata hazvirevo kuti unomurambira zvivi zvakaitwa uku unenge watione mukadzi saka usazvipinze mujerera usingabude ingotiwo kana ari virgin wotozvionera ikoko kana asiriwo ndozvionera ikoko pamusana pekuti it's her word against yours. Hauna usatomboita stress nazvo akaona ari mhandara ibonus ukoona asiri mhandara ungoziva ndakatambwa yatofa yakadaro nyaya yacho hapasina kwaichaini. Saka ndo maitikiro ezvinhu. Asi to the ladies, I also encourage you to do this. Mukomana akati anoda kuroora mhandara, there is no need for you to lie. Neither is there any reason to tell him kuti hausi. Ingorongedza twako chinyararire unotsvaga pamwe pari kudiwa vane nhingi yako iyo musiya achienda kuti nhamo dzisaite sei dzisazowanda mberi. You need to be honest. Ndinoziva sei kuti this is the right person to marry. Number one, by being the right person. Number two, by knowing what God wants. Number three, by understanding the purpose of marriage. Number four, by being compatible.
long distance relationship. Zvanzi ndinoziva sei kuti mukomana haasiri kuchiita kwaanenge ari, iye body count yake iri 15. Aiwa, inga ndataura kuti izvo munhu akachinja kwekugara hazvirevo kuti haachamwi, anomwira mabhawa ari padhuze kwaanenge ari ikokoko. Yafa kai. Tinoziva sei kuti ndine spiritual husband, and kana ndinaye, how do I fight it? Iyo ndichaitaura pekupedzisira. Ndinoda kubvunza kuti ndinoziva sei kuti shamwari yangu haichaiti kutamba naye, uye ndomuudza sei kuti tichirega kutamba mune zvakanaka. Kana shamwari isingachaite kutamba naye, hapana need yekumuudza kuti hatichatambi tese, anongoona usisipo. Hazvidi tsananguro izvi, iwewo hausisipo ende iwe haupo, you are no longer available, hausisipo, zvatopera, hapasina nyaya. Shanzi, can I open up to someone after suffering the loss of a loved one? We actually encourage, paya tanga tichitaura zvedu zvetrauma, zvinhu zvekuti munhu ukashare munhu haangazokukanganisa, but sharing your burden, kana paine zvinhu zviri kukushungurudza, maybe loss of a loved one, kana chii, sharing what you are going through is actually therapeutic. Saka hazvina kushata kuwana wekudii wekutaura naye uchibatsirikana naye. And I know kuti ndambotaura zvekuti chenjerera, there are some partners, husbands who actually, or even wives, who support their partners vanenge vakatoenda through abuse, even sexual abuse. Saka kana masvika pamalevels iwayayo, you can actually find someone who is supportive, who can help you. So I think take home message ndeyekuti you need to just be careful who you are sharing with and at which stage you share what. Hazvisi zvese zvinotaurwa kumakombe kwerelationship, handitika, but maybe kana wasvika pekuti you feel kuti your person is truly understanding and depending nokuti ndezvipi zvekufirwa izvo, you can share. Don't share anything and everything. I think sezvataura pastor zvataura elder, be careful what you share, but if the person is safe, it's actually healthy to share. Zvinoita here kuti kudheta munhu weage yako zvinoita. Rudo riripo asi munhu wangu age yangu. Aiwa, rora naye as long as she looks your age. Pane vamwe kavane ma13 vachita kunge ma40, handitireseka. Haikona kuzoti age yangu, asi kana achiratidza sekudaro, it's fine. Asi sekuti wabvunza hako panapo, kwauri hazviite. Zvinoita kunesu vamwe, asi kwauri tsvaga wauri kuda. Vanangu, uyai makagara apa. Uyai vanangu. Muripo. Hamugare pasi manje. Mune makamira nina nditi. Ndoda kuti ndikusenzese semuenzaniso. Panda kuda kuzoita kubva akagara kumasuro uko kusvika iko zvinezvi. Pane zvinhu zvitatu zvatichaita decision on. Chekutanga upombwe. Mazvinzwa? Muchaita decision yekuregedza upombwe motama masikati. Saka ndinofanira ndakuudzai zvamuchaita. Number 2, vamwe vacho mucharega asi hazvirevo kuti wauri kupomba naye akuda kurega. Saka naye wakuda kurega zvinoreva kuti marambana neuyo muri kuda. Saka ndo decision yamuchaita.
Number 3, wesistu kana muchipinda chechi mese muchipomba muri vanhu vakaipa, saka mukasatendeuka hamuzowanirwi nyasha, because chivi chinenge chakuita kunge chisiri chivi. Saka kana muri panapa mese musazotarisana muchida kubvunzana. Ndinomboitwa tempted kuti musikana akauya ndoti daidza mukomana wako, asi ndinoramba ndinamatira kuti temptation iyi isarambe ichiswa pamusoro pangu nevanhu vanoramba nyasha. Yafai, muchaita decision. Number 2, muchaita futi decision yekutiza mweya yakaipa. Uye number 3, muchatendeuka. Vanofanirwa kutendeuka. Tikubhabhatidzei nezita raJesu kuti muwanire mweya yenyu zororo. Saka ndozvinhu zvandichakukumbirai. Ndoda mbotanga ndabvunza pamuri muno mumese ndisati ndataura zvandiri kutaura. Bhaibheri rangu rinoti ukatarisa mukadzi ukafunga kupfeva naye, you are guilty of adultery. Saka zvinoreva kuti Bhaibheri riri kuti kufunga kupomba. Kana kufunga kuri kupomba kokubata nekukisa. Saka pane vese vakamboita marelationship nevari maari, sumudzai maoko vangati honestly ati ende anoseka ini ndichitaura, ukaseka ini ndichitaura Jehovha akutuke because ndakutaura. Saka uite joko nezvinhu zvisiri fani. Kana aripo anoti hai ndinorana relationship, asi taura nevadhara dzenyu, vadhara dziya dzakavandika hadzisi marelationship. Ndinorana relationship yangu asi yakachena pamberi paMwari, simudza ruoko. Right, hapana ari kuti cheuka ndini ndabvunza mubvunzo. Imimi makatarisa kuno, rwako ruoko runoda kuti ucheuke kuti uzive kuti ruri papi. Right, ndofunga maanza taanawo. Saka tiri kutaura tiri pasame page, tine 1 or 2 muhoro ine 1000. Saka dzikisa henyu maoko pasi. Handiti mabvuma kuti muri mhombwe ka. Anza yangosara kutendeuka kana kusatendeuka, asi nai mumukwasha inini ndingaswera ndichingotenderera tichingoenda nekuko. Handiti tiri kutaura zvinhu zviri panapa. Izvozvi pane vamwe vadhara vachaita stress neBP, wangofunga kuti mwana wako anosumudza ruoko. Kuda kuti aite zviviri agoti kupomba, agoti kunyepa. Nyaya dzatiri kutaura muno ndedzemuchechi dzoperera papi? Ndosaka kazhinji tisingakudei kunoko because mune hamutane kuita BP. Imimi endai kumba yandataura panapa inoperera papi? Inoperera pa. Ndinzwe kuti pane ari kubvunza. Nai vanangu, vanhu vari rafu vakagara pa. Saka imimi muri mhombwe mabvuma kuti muri mhombwe, saka munongotenda. Zedha munotendeuka kana kuti hamutendeuki. Mwari akuitire zvakanaka. Koma akutaurei, uda kukonvinza musikana wako kuti muri mhombwe iri nani, muri matsotsi muri 2. Handiti saka tichakupai maanza. Kunoku ndiko kune maanza, ikoko hatomboriko kana 1. Ina handimboiti serious ufunge mwanangu. Ndo matauriro andotoita pamusana pekuti izvo the price was already paid on the cross. Saka tiri kungointroduce Christ to you. At times zvandie nchida kutaura ndinozokundikana kuzvitaura pamusana pekuti dambudziko randinaro nevana vangu nderekuti they don't see the agency yekutendeuka. Mwachinzwa mwanangu, but amen. Ndiri kuerenga una vakorinde vekutanga chitsauko ndecha 4. Ndiga waendepi neBhaibheri reshona? Handimbotori 10 minutes mune mato sunungurwa kana kuti masungu. 10 minutes handimbopfudzi. Saka vakuda kuenda kumba, rambai makagara. Usafunge kuti not knowing about death prevents it from happening. Kurumidza kubuda usati watendeuka, usafunge kuti kunokuita muKristu. Ende kufunga kuti uchanonamata wakumba kwawakatadza kunamata, uchafunga kuti kunokuita muKristu. Ende kufunga kuti ndicharega iwe usiri nemusikana nemukomana, hazvikuchinje chinhu. Ishu iri panapa ndekuti vasati vatoone mimba, mutende Mwari kuti haisati yabata.
Vakorinde vekutanga chapter 4. Vakorinde vekutanga chapter 4. Uri kuverenga pavhesi ya 1 na 2. Vhesi ya 1. Munhu upi noupi ngatirangarire saizvozvo kuti tiri varanda vaKristu, vachengeti vezvakavanzika zvaMwari. Right. Hanzi munhu upi neupi. Unonzwa chishona mufana. Zvikanzi munhu upi neupi. Kana aita associate with us. He must have this thing in mind, that I am a custodian of the mystery of godliness. Yeah. Ndozotaurwa neBhayibheri. Bhayibheri riri kuti harisi kuti uri Mwari. Riri kuti Mwari akameka sure paida kudeposita mystery, paida kusiya umwari, paida kusiya zvakafanana naye, akameka sure kuti mwanangu, I am making you a custodian of godly mysteries. Zvinhu zvisinganzwisiswi nenyama ndozvawakanzi uchengete, umanage. Vamwe pavainzi tongai nyika, zvikanzi hakuzi kwako. Vamwe vakanzi mamanager, zvikanzi hakuzi kwako. All I want you to do is when you walk, vanofanirwa kuziva kuti bhengi ramudhara riri in safe hands. A custodian of the mystery of godliness. Why? Because Mwari anoda kuzotonga nyika. Nekuti mberi uko kune vamwe vasikana vachati kuna Mwari zvakanga zvisiri possible kuita mufomfo usina musikana. Zvanga zvisiri possible kudanana nemunhu ukasarara naye. Zvakanga zvisiri possible kudanana nemunhu ukasamukisa. Zvakanga zvisiri possible kurarama a righteous life. Mwari woti no, I am not going to be scientific on this one. I am going to call a custodian. Pachadaidzwa uyu akararama newe asina kumbokiswa, akararama newe asina kumbobatwa, akararama newe asina kumbopomba. Zvikanzi ipapo uchadaidzira kuti Mwari kutonga kwenyu kwakarurama. When I was failing, others were managing. When I was down, others were up. When I was sleeping around, others were not sleeping. When I was not starting, others were starting. Mwari ndinotenda basa bepa randafoira iri kune vapasi. Saka Mwari paanotonga nyika, haadaidze vekuAmerica, haadaidze vana Abrahama, haadaidze vana Noah, haadaidze vana Abel. Anotora veeji yako kukutaurira kuti it was possible to remain a faithful servant. And sure, mwanangu, zvauri kuremerwa nazvo izvi, vamwe havasi kuremerwa nazvo. Zvauri kurasa izvi, vamwe vakatochengeta. Zvausiri kuita izvi, vamwe vari kutoita. Ndoda kukuudza chinhu ichi. When my Christ comes, he will find faith on earth. Vanenge varipo vakamira as faithful custodians. Iwe, Bhaibheri rangu rinoti nekuti patinosangana naye muchadenga tichiinda, it won't be a secret. Vawaifamba navo vachazviziva, vawaidzidza navo vachazviziva, vawaidanana navo vachazviziva. Here goes a righteous woman to meet his maker. Saka vanotipfimba ngavazvizive. We are not common people. We are custodians. Munhu ane mari muhomwe akati fambei fambei akapesana nemunhu anobata homwe yake. Akati fambei fambei anda kuziva ichimo here mari. Vhesi ya 2. Vhesi ya 2. Zvino pazvinhu izvi pavatariri panotsvakwa kuti munhu awanikwe akatendeka. Zvikanzi zvino pachinhu ichi, pavatariri, pamamanager, pamastewards,
Mwari anoti ndinofanirwa kukuwana wakatendeka. Why? Nekuti Mwari ari kuti ndiga unoda kuroora here oti yes, unoda musikana here oti yes, unoda munhu anoshanda naye kudenga here oti yes. Mwari oti yes, I have that clarity kuti you should marry. Mwanangu ndoda kukuudza, when you get married wakagara pamuchato, pachidaidzirwa nemuchato kuti the two shall become one, make sure you are not surrendering an overdrawn account. Marriage is not a retirement ground. Saka pachinhu ichi zvinotsvagwa kuti vatariri vawanikwe vakati tane nyika inoselebrata mbavha. Mukomana wako akaba akatenga mota as long as uchikwira. Munhu anogona kutengerwa pizza nemari yekuba comfortably. Munhu anogona kusiya murume anobuda mumba manheru oenda kung'anga kunotora chikwambo chicharara nevana, mudzimai wacho anenge akati mwii nekuda mari. Vachitotora mwana iyeye vachimuendesa kuchikoro kuprivate school, wavanoziva kuti kuchikoro angaende hake, but his soul has been sold. Ndo nyika yatiri iri very comfortable by the looks and not the content. Inongotarisa zviri panze kuti ndamurukisa zvakanaka here, ndamutengera uniform here, asi chikwambo chichamudya chakatotengwa kare. Saka zvobatsirei kuti mwana uya kuchikoro ane machoices ekuita, but you gave her no choice. Ari kuverenga but no choice, nekuti akatosarendwa kumweya yakaipa. Mweya yakaipa hainei kuti une chikoro kana kuti hauna, inoita zvese zvese newe. Ikati unorara panze, unorara panze. Ikati ndorara newe, unorara nayo. Ukati unorara musango, unorara musango. Zvinobetsereiko to give someone a promise of a good life and write it off later. Vanangu variko ndezvechokwadi. Variko vanhu vane utsinye vakakutsvagirai zvinhu zvamucharara nazvo. Variko vanhu vane utsinye nekuda kwemari vakaita kuti muve vakadzi vezvinhu zvisipo. Variko vanhu vane utsinye vakabhadhara school fees nemari yezvikwambo. Variko vanhu ivavo. Variko vanhu vane utsinye vakafamba vachimitisa kwese kwese vakasatendeuka mitoro iyoyo iripo pavana. Variko vanhu vane utsinye vanotoziva kuti every day unorara nemurume kunyange usina murume. Variko vakadaro. Variko vanhu vane utsinye vanotoziva kuti haurorwe pamusana pekuti vakakupa kune chimwe chinhu. Variko vakadaro. Sadza vangakupe asi rugare never. That's why Christ achiti izvo, my peace I give unto you, not as the world gives, give I unto you. Baba vangatenge sadza, but he won't give you peace. Degree unaro, it does not mean peace. Kuchikoro chaenda, it does not mean peace. Mukomana unaye, it does not mean peace. Without Christ, aninana anorinda good, anorinda pasina. Aninana anorinda good, anorinda pasina. Aninana anovaka musha, anovaka pasina. Kana Jehovha achiri muchinhu ichi, unofambira mahara. Ndoda kukuudza zvinhu izvi kuti Jesu anoti, nekuti Baba vakada kutipa upenyu vakahuisa muna Kristu Jesu. Kwete mumukomana, kwete mumurume, kwete mumufundisi, kwete muna Baba. Quality life belongs to God. So when God says, come and let's reason together, you need to be moving. When God says, come let us talk, you need to be moving. Hauzi mwariwe, ungori munhu ya ememe. And when God says, let's talk, you better start talking. When God says, it's time to leave, you better start walking. When God says, it's time to say okay, you better say okay. Why? Because hakuna kana munhu anowedzera bvudzi musoro memunhu kunze kwaMwari. Pamakamira pano nhasi, ndaisa pamberi penyu kutongwa kana kusunungurwa.
kufa kana kurarama. I want to tell you, because of the decisions made today or not made today, some of you will say goodbye to peace, some of you will embrace peace. I want to tell you, it doesn't matter what people say about you. It doesn't matter what people think about you. Whatever they think means nothing, because Mwari wangu unoti, kana Mwari achinge avhura, hakuna unovhara. Mwari akatipinda, hakuna unotibuda. Mwari akati ndezvako, hakuna unokutorera. Saka ndati, woda kurambira muupombwe here kuti nyama ifare kwekazuva kadiki. Vanangu, vanangu chinichi, unoziva uri musikana, but 5 years from now you may be a statistic kwaugere. Ndokutaurira ini chinichi, wadi kumuka. Vanangu, ichai Mwari, mupe mbiri mumurumbidze nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Zviri nani to be alone with the approval of the Most High than with a crowd in the absence of God. Saka ndakukukumbirai, chinhu chekutanga chandoti murangarire mungori vanhu vanangu. Kana pane anoti inini Jehovah ngandinzwire nyasha, I want a new life, stand up. Pastor, uyai. So I want to make a call yevanhu kuno kumberi two groups. Varoda kubatsirwa nekutiza upombwe. Masumuka, it's fine. Saka rambai makamira. Vatoda kunamata nawo kuno mberi. Ndio munhu anoti Mwari upenyu hwangu hwese. Kana kuti mukati mezuva ranhasi ndodaita decision yekuisa upenyu hwangu muna Mwari. Maybe for the first time, or even baptism, I want to be baptized. Kana mukana wacho wakawanikwa. Chero wambouya makuseni ukanyoresa as we pray tichienda as a church. Da kuti ufambe uchiya kuno kumberi. Mumwe anogona kuti I need to recommit my life. Wanga usisiri pari right. Pane zviri kuitika mune mandiri kupinda, hamuzi right. Da kuti upenyu hwangu ndihwandise kuna Mwari. If that is your prayer, da kuti ufambe uchiya kuno kumberi. Famba uchiya kuno kumberi. And then the other group, and out here kuno kumberi, they vanhu who are battling spiritual problems. Nenyaya dzema spiritual husbands dzichitaurwa. Nenyaya dzezvinhu zvemweya zvinozoona kuti izvi it's more than physical. Zvandibata together nevanhu vane ma-addictions. Yekuti ari kuzama kuda kusiya pornography zviri kuramba. Ari kuti Mwari burukai nesimba chairo. Mundidzikinure nhasi. This is above my power. Ndibatsirei. So ndimaona ndiroda kunombera, I hope mazvinzwa because asina time yakawanda. Satira kungoimbirwa muchiuya. Chetema rere posimba Pave your way forward. Famba mchiuya. Maropa onga kore re chetema rere posimba moropa
kone Baba Mchuya, God bless you. simba Baba Mchuya. renosha mesa moropa renyenye kone simba renosha mesa momaro pawo enyenye onga sono ngokemo kochiwa rere posimba mom Baba Mchuya, pave your way forward. oya paka Urikutiza rufu, urikuya kuupenyu. nochena rere posimba moropa. There is power, Konesi wonder-working power in the blood of renosha Christ. Mune mesa simba muna Kristu. moropa Zvinokundika izvi. renyenye Nyaya yako inonaka. konesi Mwari anotanga newe patsva. renosha He can mesa rewrite your story again. maro There is power pawo to deal with your issue. Iripo nhasi. monodako cheneswa Ari paroda kuchena sechero rere Ari kuti Mwari upenyu hwangu hauna kuchena. momaropa Riripo simba mawara rinobvisa mastains sambangero ari pamacharacters edu. rere There is posimba moropa Wonder-working power. konesi Experience the power. no shamesa Embrace the power. moropa Feel the power. renyenye Gamuchira simba iri. konesi Simba rinodzikinura. reno Simba rinoponesa. Simba momaro rinoregerera. pawo Simba rinokupa kuti utange patsva. Simba rinogadzirisa zvakavhiringwa kumashure. Gamuchira simba iri. rere Gamuchira simba iri. Gamuchira simba iri, hanzvadzi yangu. Nyaya yako inonaka. nodako yembane kukudza Unoimba nokukudza. Simba rashanda muupenyu hwako. Zviri kukunetsa can be his. Nekuti mune simba. Mune simba. Mune simba rinogadzirisa nyaya idzi. There is a better end to your story. There is a better end to this story. You won't die an addict. momaro pawo enyenye Famba uchiuya. Haufiri mchitema. ngasono Iro simba ngokemo riripo. chitema rere posimba Haudzokeri sekuuya kwawaita. maropa Iwe waswera pano wowokera vamwe vachikuoneswa. chitema Iwe wodzokera posimba nenzira yawauya nayo isina kwairi kuenda. kone simba iro rinoshamesa Pave your way forward. oropa renyenye kone simba iro rinoshames momaro pawo enyenye. Ngatinamatei. Baba vedu toda kumutendai zvii zvamanofanirwa kuita kuti vana venyu vaponeswe zvamusina kuita. Mubvunzo vani wamamuchida kuti uvhunzwe muimba ino usina kuvhunzwa kuti vana venyu vabetserekane. Imhinduro vani dzamungadai mapindura dzisina kupindurwa
kana tikazvisecha zvose tinoona kuti hapana changa chifanirwa kuitwa chisina kuitwa. Toda kutendai Mwari, ireri zuva ranhasi ratomira as a testimony pazuva guru ramuchapeta nhoroondo yenyika inoi. Hatichisina zvomwe mukana wokupukunyuka sevana komana nevasikana, vana baba nana mai vaisa tsoka dzavo mukati meimba ino nekuda kweshoko ireri. Rakutozomira chero pasina munhu kupupurira kwatiri pazuva guru kuti izvi zvakaiswa pachena pamberi pako. Ndikaisa upenyu nerufu, ndikati sarudza upenyu ukasarudza rufu. Mwari tibetserei maita yenyu nokuti izvi tazviziva. Kudzwai Mwari, mufaro kudenga nevanzwa shoko iri vakati hazvichagoni kuramba takatarisa vanhu vachitivhiringidza kuinda kuna Mwari wedu ari masikati. Tava kutosiya nzvimbo dzatiri kuti vanosara vachifungei isu tafamba kuinda mberi, zvava zvavo nehomework dzavo, but chatonaka ndechekuti indainda mberi. Mavapa simba vauya kuno mberi. Chikonzero mune simba muropa renyu. Imi Mwari hamuzi mutsauri wavanhu, munoda munhu zvisinei nechivi chake. Simba renyu Mwari rinotoonekwa kunyanya kwaro kana zvivi zvedu zvakawanda. Pakati pedu apa Mwari kune vanazvo zvakawandisa, vamwe vatokwenyanisa, vamwe vachiti hoyo weinda, toda kuona kuti uchazvirega here. Nezita raJesu mupei simba rokurega. Zvishamise vazhinji. Toda kutendai Mwari, vamwe vacho vatofamba in confusion. Zvichavei mangwana achibva pasarudzo yaaita. Isi chatinoziva aita achiuya kwamuri, you are going to pave a way nedirection yakachena yamuchamufambisa nekuti auya kwamuri. Kuti zvichazovei zvamumavoko enyu imi Mwari. Mugadzirirei zvaasingazivi zviri mangwana. Chaanoziva idecision yaita nhasi ine upenyu. Mwari, kuna chinhu chinosuwisa ichi chokuti pakati pedu apa kuna vamwe vakatoitirwa utsinye nevavanogara navo. Jehovha vapaivo simba. Vamwe sekutavanangura kwazvaitwa, mweya tsvina inovateverera. Vamwe vachiitwa vakadzi, vamwe vachiitwa varume, vamwe vanovata vakatsamiriswa nyoka, vamwe vanoitwa zvakawanda. Imi Jehovha vasunungurei. Vamwe they don't have peace. Kuna vanoti baba ndo vanoshanduka mausiku vavamurume. Mwari pindirai mudzikinure vana venyu. Zvimwe havangazvitauri kwatiri, but kwamuri imi Mwari unoverenga moyo. Vawireivo tsitsi Mwari nekuda kweshoko renyu ramaisa pachena pamberi penyu. Vapei simba rekukurira, vabude muno vari vakundi nokupfurikidza kuburikidza naJesu wakatida. Toda kutendai Mwari nokuti imi muri Mwari usingaregi kuita zvinodiwa navanhu vanenge vazvipira pamberi penyu nokurevesa. Toda kutendai zvakare Mwari nevamwe vari muboka iri vanoti nyange kupinda mumvura nemwi tava kutoda titange upenyu hutsva naJesu. Vapeivo simba Mwari. Satani ungazevezera kuti zvawada kuita izvi unofunga kuti uchazvigona here. Ngavati tinogona nekuda kwaJesu, nokuti imi muri Mwari usingakundikani. Vachengeterei zuva iri, vapinde mumvura vaine rwiyo pamoyo nepamuromo ngokuti ndi Mwari watikundisa kusvika pano. Vamwe vachikuda unotsanangura vasvika kumba kuti ndo sarudzo yawatora here, vati hevo naJesu ndoda kufamba nzira iyi. Vabereki vairespecte sarudzo iyoyo. Tinotenda kuti imi Mwari munovaitiravo izvozvo nokuti muri Mwari uzere nenyasha nengoni dzinogara nekusingaperi. Maita Jehovha nekuda kwerudo rwenyu, mamakozi acho angari specific ekutosiya upombwe chaihwo nokunakidza kwahwo. Vamwe vacho vari kuda kutonosiya upombwe vasipo pano, tichibuda vachavaisira mameseji ekutosanganapi nhasi zvikada vanenge vakagadzira zvakanaka kudarika zvazuro. Musatendera muedzo iyoyo kuvawisira pasi. Vapei simba rekukunda kana zvichibvira kubloka manumbers acho, kana zvichibvira kudelita zvose nekuda kwaKristu Jesu. Mugovapa upenyu hutsva, vagopinda mimichato yavachati naJesu pachezi yatakatanga upenyu hutsva. Nhasi ndigere mumarriage nomufaro. Maita yenyu Mwari navarandarume vamashandisa mukati mezuva ranhasi, vaitirewo zvakanaka muvakombore, nevarandakadzi vamashandisa muzuva ranhasi, vaitirewo zvakanaka muvakomborere
mukati mebasa renyu. Vane ministry inoramba ichiinda mberi. Jehovha rambai muchivapa simba rekuinda mberi. Vachiriko vamwe vanoda kunzwa macancels iwaya kubva mushoko renyu. Vachengetei, Satani haana mufaro. Izvezvi wakatsamwa navo, ungavaputsira munzira vachidzokera. Imwe Jehovha, tsvairai mugwagwa, fambai nesimbi dzenyu, muvasvitse panzvimbo zvakanaka, mugovagadzirisa zvemwe basa kana mungavapa mumazuva anotevera. Toda kutendai Mwari neungano yose yauya pano. Vamwe vamire netsoka havana kufamba vachisimbisa sarudzo dzavakaita nemwe. Vamwe vachiri padziri, vapei simba rekuramba vamire ipapo. Toda kutendai Mwari matiwa tose. Pakuparadzana kwedu tichiinda kunzvimbo dzakasiyana siyana, titenderei kuinda tichiti zviro kwazvo Mwari wangu ari pakati pedu. Mibvunzo yedu yapindurwa. Tawana simba muna Kristu Jesu. Uyu ndio munamato wedu wokutenda kuti Mwari muchatitungamirira. Kana pane zvatasiya kureva, zvamamuchiona zvakafanira kuti zvirevwe, nekuda kwomweya mutsvene wenyu wamakatirondedzera kuti uchagomera nesimba risingazikamwi nomunhu, ngazvisvike pamberi pechigaro chenyu chomutsa. NdiJesu tinonamata. Amen. Hapo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake, tinomira senyi murutongo rwemusi mukuru uyo, achaunganidzira mapfunde asiya novisa undio, tinomira senyi murutongo rwemusi mukuru uyo, achaunganidzira mapfunde asiya novisa undio, tinomira senyi murutongo rwemusi mukuru uyo. Tinozwa here izwira Jesu Baba, muranda wakanaka iwe, chimwe tinodede nekutya Baba, tinoviswa mahope ake, tinozwa here izwira Jesu Baba, muranda wakanaka iwe, chimwe tinodedera nekutya Baba, tinoviswa mahope ake, achaunganira mapfunde anovisa undio, tinomira mukuru uyo, achaunganira mapfunde anovisa undio, tinomira mukuru uyo. Ndizongatirinde nemwe Jesu.